hapana chinhu chinofadza vazukuru sekuti zvoni woudzawo munhu kana kuti motsura munhu oteerera. Zvinhu zvinofadza vazukuru, zvinhu zvinofadza zvisingaite. Infact munobva manatsoona kuti zvoni effort yatiri kuisa haisi kuendera pasina. Ndiri kutoshawa ndokuratidza sei kuti ndiri kufara. Ndiri kufara vazukuru, sekuru venyu seindi nhasi ndiri kufara. Uye hapana chinhu chinofadza sekutaurawo nhau dzakanaka. Hapana chinhu chinobhowa sekungoti everyday unenge uchingouya nenhau dzisina kunaka, but nhasi ndauyawo nenhau yakanaka vazukuru. Ndofunga muri kungoona kana nekakusmairi kachona nekakusekera kachona kutoti kune nhau dzakanaka. Handiti? Right, kana unga usati wasubscribe to this channel, this is our family channel. Handiti? Family yachona ndini sekuru wenyu nemi vazukuru vachona. Haisi channel yangu. Ndosaka vazukuru, you will never hear me saying to my channel, because ndikangoti my channel kuro kuti zvoni ndine ndingoita zvandinoda ndichitaura zvandoda, but this is our family channel. As long as you are watching my videos andinoita, as long as you are commenting, as long as wakaisa sub yako panapa, it's our family channel. Tiri mhuri imwe chete vazukuru vasekuru. Handiti? So kana unga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you to subscribe to this channel. Also, don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video inenge yatouploaderwa iwewe mzukuru nasekuru. Handiti? So bhero rinobva ratoti nkere. Also, don't forget to put my likes enyu tinomada nema comments. Thanks very much kune vari kukomenta. Tiri kutaurirana tichinzwisisana, zviri kutibatsira futi kuti kunyange patinoita kuzoita mavideos tinenge taane imwe information yatanga tisingazive tobva tagadzirisa. Right, kunyaya yedu ndiri kufara vazukuru, ndiri kufara zvisingaite. Naubva Nchoga zvaakabva aita, akabva agadzirisa, atanga kugadzirisa zvaakaita, akabva afonera mukoma Lazi T. ndo vaiva ndakambotaura nezvavo nezuro ndichiti ndivo vanenge infact ndeumwe maproducer anga achishanda nemukomana anga akaintroducewa kwavari nani naSekalazi kuti vabetserane nemukomana. So what happened ndezvekuti zvoni mukomalazi ova nemashoko avakataura ndisiri kuda kuzotaura nekuda kwokuti zviri kuratidza kuti hatichade kutaura bad news nekuda kwechiitiko chakaitika nezuro. Handiti? So ndoda kutangira pekuti zvoni mukomana akafonera mukomalazi T obva asvika paakati ndoda kukuonai, obva aenda kunovaona. Vakaonana, mukomana chaakaita ndechekuti akatanga kuimba kuti ndinobhirotaura chokwadi, itivha Nchoga, nevakomana vekwamuzviti. So mukomana zvesho akabva ataurawo chokwadi, akabva akumbira ruregerero. Akumbira ruregerero pajekerere, akumbira ruregerero kuYala Nations, kuna mukoma Sekalazi, kuna mukoma Lazi, nevese vakakanganisira nokuda kwemashoko, nekuda kwekuchiitiko changa chiitika between Yala Nation ichitungamirirwa naSekalazi. Zvanga zvichiitika, mukomana akanokumbira ruregerero. Vazukuru, ndadzidzawo kuti zvoni kunyange tikakanganisirana sei, munhu ari machuwa pavanhu vanenge vachirwisana, chaanoita ndechekuenda kunokumbira ruregerero. No matter kuti ndiwakanganisirwa kana kuti ndiwo wakanganisa, the mature one will always be the first to go and apologize. Nekuti ndinofara nekuti Vanchoga he realized my mistakes ake obva anokumbira ruregerero. Ende ndinofara una Lazi nekuti Laziwo akabva akumbira ruregerero zvikanzi Vanchoga ndiregerere nekuti neniwo mukutsamwa ndine mashoko akawanda ndakataura akanga asina kunaka pamusoro pako. So what am I saying? Dzimwe dzenguva mukutsamwa vazukuru tinotaura mashoko atinenge tisingafaniri kutaura. So chandinoda kungokurudzira chirega kutaura mashoko zvandadzidza inini kubva kuna Lazi T nenyaya yaona Vanchoga ndechekuti zvoni
usataure mashoko kana wakatsamwa, nekuti dzimwe dzenguva unogona kuzotaura mashoko aunozoregreta later. So apa patiri kutarisira kuti Vanchoga, chishuwo changu ndechekuti Vanchoga sekukumbirana kwaita ruregerero, dai akachidzokera kunoshanda neYala Nation, vochimbosaindirana contract yavo iri yakajeka, munozva pane transparency panoshandika zvakanaka, vochisaindirana contract ine transparency yekuti umwe neumwe anenge achinzwisisa zviri mucontract. Ndo advice yandakupawo kumana vazukuru, handiti amene munozvoonawo sei vazukuru, munozvoonawo sei, but inini maondero angu rwendo rwaVanchoga neYala Nation ranga rusati rwatanga. Tanga tichimuziva zvedu, but rwendo rwake harusati rwatanga, zvokuti akadzokera muchaona rwendo rwuya rwaakuzotanga. Nekuti ndakanatsodiscover kuti kana ari Seekalazi he is mature now to an extent yekuti he is ready and he is able to manage mukomana anonzi Vanchoga. Ndakadawo kutarisawo neexperience yaSeekalazi kubva achitanga kusvika paave nhasi. I think he is the right candidate nekwaabvisa Vanchoga nepana Vanchoga he is the right candidate anokwanisa kunge ari nomanager Vanchoga kuti basa raVanchoga ringe riri rinoenda mberi. So my advice, inini hamusa sekuru, vazukuru tauraiwo kumacomments uku kuti munozviona sei, kuitira kuti vakomana vabatsirike, nekuti vakomana vanouya futi vachiverenga nekuteerera zvamunenge mataura, nekuti imimi ndimi varungu vavo. So inini advice yangu ndeyekuti vakomana chidzokerai munoshanda mese, since madoors eYala Nation kunyange Seekalazi vakanga pane kutsamwa nekudi, but chaasina kuita akaradza maturity nekusavharira Vanchoga kunze munguva yekutsamwa. So vakomana dzokeranai mushande mese, basa ramama kutanga riende mberi. Vanchoga todawo munhu achirira achienda kure nemusic yake. Zvinhu zvinondorwadza nekuti Vanchoga kutaura chokwadi mari haanga asati aidya, mbiri ndo yaanga achiri kutanga kuita, but mari anga asati aidya. Toda kuti tizomuonawo achidya mari, zvinhu zvake zvichiendeka sezvatinozoonawo vamwewo mamusicians, the likes of ana Mukoma Mukudzei, vanonzi JP Japreza. Zvinonakidza kuzoonawo Vanchoga veikoko zvinhu zvichiendeka zvichifamba zvakanaka. Thank you very much vazukuru nemacomments enyu anobatsira, macomments enyu ndiri kumaona, thank you very much. Malikes ndiri kumaona, thank you very much. Also nevari kusubscribe nevachasubscribe, thank you very much. Wenyu Uncle Saint, ndinokudai vazukuru vangu makanyanya.